Phone wako mana tisata nikiri. Wo ndiye nikikiri guest wedu alright. Gitomfonera kati. Gitomfonera guest. Kana mukati kucheta nguwa ya Bwana. Ishe mwenye Ishe magani cheketa. Kushikana singichiri mupenyu. She's ready now. Yes. Hey,
Tamboshumira guys, taunza kereke padiaries, tamboshumira hanzi chitaura aiwa nonoshi haiwa zvenai munina unondorega ndopinda mumudhu ka ini ndinopinza mumudhu nemusic handitiona ndinotopinza mumudhu nemusic unotombondirega ndotomboridza ndotombojaivha tozoya ndaane mudhu positive vibes handitiwaona right hanzi tracksuit ndaida mari yako chete ndikutengesera ndinadzo right takipinda munyaya yechi2 guys ndokumbirawo panyaya yechi2 iyi ndokumbirawo tinokumbirawo kuti ma-comments enyu guys, let's try to be sensitive anditika let's try to be sensitive ma-comments enyu. Nyaya iyi inyaya iri sensitive handitika kune anenge achitaura kune vamwe vanenge vari comment section anenge achirelate handiti saka gaini yacho foni apa ndakaisa pachistand kamafoni angu anenge ari pachistand icho chichi so that munyatsonzwisisa right. I am calling him now. Let's open munyatsonzwa. Hello. Hi sisi, handakunonokera. Yeah, no, it's fine. Okay, waswera sei? I know you are Ndebele speaking. Ndoda kuti usazvimanikidze utaure nelanguage yauri comfortable nayo. Anditika, if you are comfortable in Ndebele bolato, if you feel like you want to speak in Shona ndaona kuti unoizama sterek Shona, it's still fine. Unozama ndazviona sterek. Saka ndoda kuti utaure chi ne language yaunenge uri comfortable nayo. Kana wacho uda kupinda mushona momo no problem because pana papane munhu wese ndepe munhu wese. Any language is welcome. My sister, nyaya yako is very sensitive nenyaya yakatone. But zvisinei kuuya pavanhu kudai unenge uchitsvaga wokubatsirwa nekupotera nekuti uzive kuti zviri kufamba sei uwanewo mazano kune vamwe. Nyaya yako yakamira sei? Inini ndine problem. I've got a problem with my mother. Okay. You know, I've been struggling for a very long time and you know, I didn't know what was going on. It's also like someone who goes kumapostori probably matter, and then you'll be told you need to and all that. I've been to places, I've spent money, but nothing changes. Then when you ask them, where is this thing coming from? They never tell us. Then I went home 2019. When I went home 2019, I was told that, and because they asked me, do you want to get married? I said, I wish to be married.
And then this babagati, you want to be married, you've already been married. You got married to who? Because you've got a husband. You go every time you dream sleeping with someone. I said, yes, I suffer from that as well. To cut the story short. And then when I was at home, I had some argument with my mom. I cut her off. Like, I just left and came back to England. When I go to England, it's like something was, I don't know, like, when like when a curtain has been removed from your eyes. Okay, hold on, caller. You said you cut ties, all ties with your mom. What was the reason for you to cut the ties with your mom before you knew Kuti maybe she is the one behind all the predicaments that we were going through? The thing, what happened when I was there, it happened, Kuti, when you get home, sometimes you don't rush to change get a SIM card, and then I was using a phone, only to discover that she was gossiping. They were laughing at me, talking about me with my sister. I got so angry. Like, how could you do that to you? How could you? And worse off, the sister that is talking about me, laughing at me, I'm the one that brought her to this country with my own money. Okay. And how could you be laughing, at my downfall? And yet I'm the one that brought you to this country, and I'm the one that has been carrying the family for all these years. Are you sharing the same father and the same mother with this sister of yours? No, we don't share the same father. What happened actually, SIS MELLY, I grew up knowing that the father that I grew up in the house with is my father, but not knowing that it wasn't my father. And I found out 27 years later. And that I'm England, and one of my friends to me, let's go home apostle, and they told me that they are looking for you. I said, how that's that possible? That's where is your dad? I said, my dad passed away. They said, no, it's not. Okay. Ask your mom properly. Your mom will tell you. Then that's when she told me that my dad is so and so. I wasn't angry about it. I just forgave her. I said, you know what, it's my mom. A woman can make a mistake. Anyone can make that same mistake. As a woman, I understand. But I didn't understand. I didn't take it like, with anger. I left it like that. So after this case, this incident that happened when I went home, I was so angry to a point that, you know what, I just said, I'm not talking to them, I leave them. And then I came back to England. I started having deep weird dreams. When you ask people, I dreamt this, they will tell me this dream means this. It went up to leading to say, your mom, she's the one that is witchcrafting you. I say, how does that happen? And at first I had my own suspicions, but I wasn't sure. Because I had a boyfriend, and I said to her, I've met someone, blah, blah, blah. She said to me, give me the number and give me his name and give me his picture. Not knowing, thinking my mom is going to material like any other mom. Okay, so you are basically what you're saying is, wakaita boyfriend yechirungu iwewe ndobva waudza mai kuti ndaita usamai vako ndaita boyfriend murungu mai vakatibvunza picture yake kunoku murungu yeye ndobva waendesa picture nezita rake nelast name. When I gave her and when I gave her that information to me, that man never answered my phone. He disappeared, literally disappeared. But my sister, let me ask you there. When my vakopa vakati ndipe picture ne first name ne second name, iwo chivapa wakati dzidze iwe, waita wada kuita sei nazvo? No, because she said, give me the picture, I will pray for you, so that we'll pray for you, so that the relationship will work. Do you know what I mean? Okay. All right. So it was all about prayers, all right. Thinking with but it didn't. It turned out to be the worst. All that right. man left without fight, without goodbye, without anything. And I started suspecting, no man, something is not right here. What's going on here? Up to a point that I had an argument with her. Something, and I asked you're asking me, your dream is saying this. I'm not the one telling you. But your mom, Anisha, all right. This is what your dream is saying. This is the problem that you have. And all these things that are going on in your life, and all that. And if you look at my family, nobody progressing. Nobody. And that's it. So I
got so angry and I confronted her. I asked her, like, Mom, this is what is happening, and I want you to tell me the truth, because we can't be going round and round and round in circles every time we're told that there's this kwambo and this and that. And every time we ask you, you say, you don't know. You must know something. And then she didn't deny. She said, yeah, I just discovered kuti kune mweya wakadaro, it's something yakaitwa kumusha kwedu kuti hara chichichichi. Okay, saka mai vakatobvuma wava confront iwe vakatobvuma kuti it's true ndinomuka usiku asi zvinhu zviri kubvawo kumusha kwedu. But kubvuma kwacho hana kubvuma zvekuti angoti kune chinhu chakadaro, but ndiri kutraya kuzvigadzirisa. Ndikati, okay, Mom, ukutry to fix it. Who did you tell sevana vako? Because my mama hana munhu that stands with her. Even her own family, nobody wants her. Ndikati, fair enough. Why? Who did you tell? Ndikati, ndaiti ndozvigadzirisa ndikati, mama fungeka mweya yetsvina ika imweya yetsvina yokuti inotsvaka nzvimbo yekugara. So kana iwe uchiti uda kuidzinga unoti iende kunani? Because it's looking for a place to stay, because we've got kids. We need to know what we're dealing with, and if we're dealing with this, we need to be as family. Akatanga kutsamwa, akatanga kundituka, akati uchandibata huroyi ndiri kukupa 2 weeks handina kufara nekuti matauriro ataura. Hold on. I still remember before usati wandiudza nyaya yese pane wakangonditi sisimeri ndiri kutsvaga advice mai vangu vandipa 2 weeks kuti within 2 weeks ndichafa. Ini ndikatoseka ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, vanokubhejera kuti 2 weeks unofa how. Ndikatokurambira but ndasati ndanzwa the full story. Ndazoziva kuti ndiwe after wadzokorodza futi yekuti vakambondipa 2 weeks right handed. Akati ndiri kupa 2 weeks uchandibata huroyi. Ndakuenda kunotaura nemudzimi yekwedu, and kana ndakuenda kwakunotaura nemudzimi yekwedu I won't be me. Ndikati, you've manifested, your demon is manifested. Zvikanzi uri kundituka. Ndikati, you know what, fair enough, bring it on, I'm ready for you. Wajaira wauda kudya nyama nditi, because this is what you've been doing. I'm confronting you for something that has been happening for years, and iwe uchingogara uchingoti handizivi kuti vanhu vanondivengere. You know why people don't want you. Sis Melly, that 2 weeks I was not sleeping. Ndaiti ngorara so ndainamata. In those days ndainamata ndingarara so ndairota ndichiona mai vangu vari naked. Then kwazoti mumwe musi so ndarota simunin'ina wangu ndichinamata nako ndichinamata ndobva atanga get angry with me. And then I started praying, beating her. And she said, no, my sister, let me tell you. She confessed in the dream. She said, inini na mama tinomuka usiku. Tinomuka kuma 3:30. In the dream, that's my dream. Okay, all right. What's going on here? And I was getting people praying for me, helping me pray there and there. People telling me that what you are facing is true. What is happening? Your mom has got a spirit that he inherited from her own family. At the first, she didn't want to use it, but now she's enjoying it. Every time ndikaenda kunobatsirwa, like going to look for help from people, if I go there, she will appear to those people in the night. Every time I went to South Africa, this lady called me the next day. Your mom was here. My mom was here. What are you doing? Chichi fighting. And I thought maybe another woman again was helping me. She told me the same thing. Your mom was here, she fight. Then today, my friend told me the same thing. But your friend told me as well. Yes, your friend told me as well. Warning me, warning me, iwe siana nyenya, it's not your business, and all that. Sis Melly, I can feel it. I've been telling my friend that I can feel it in my spirit. There's something that they are brewing. There's something that she wants to do that I need help, because my family, they are suffering, and all of them, they are scared of her. Shino inini ndato watoya okwandiri, that means nothing to know kutovaona ka moms. Pamwana kuna kutoya kuzoti yaisi nyaya yako isiyana nazo. Mom, I'm waiting for you. I'm waiting, Mom. If you come, I'm waiting for you. Wow. And then I'm tired.
I'm tired. I'm just tired. I feel to a point where I'm tired. Kushanda ndinoshanda. Mari yangu ndinoshandira chiandisiwe. Kuti dai hanzi munhu anoshanda maybe I would have been having houses in Zimbabwe, but I don't have anything. Handina chinhu chinobatika. Handina. Pachake chaiko pachake ari kutambura zvekuti unotoshaya kuti nai uroi uyu. What does it give her? Because inini ndindafumura all this because it was hidden for a very long time. I zviita without us seeing it because we used to ask ourselves, but why we grew up with so many of us here, but no one wants to see mom, nobody wants to help her, no one wants to do anything with her. Anongoti, it's me and my children, not knowing but this is what makes people hate her. And when I told her, I said, I refuse to stand in the darkness. I don't. Do whatever you want to do. But me, I will never be part of your darkness. And I will never be part of it. Okay, Saka, in other words, what these people are telling you is Maimako wants you to join Mwite Mabasa Eri Messiah because already she's part of it, and it. Nino Akoi. Sayoka Bashamba. Like Munino Akoi Kutuakamunza, Kukunika Yawuri Kuchando Ntiwe. How is your relationship? We don't talk, and I don't want her near me. Okay. I don't want her near me. Did you ever have any confrontations, Nai? After the incident that happened when they were talking about me, I never asked her, I never talked to her, and I don't want anything to do with her. I told her that, you know what, I don't want to be part of you. I don't want, and I can't trust you. And you know what, and also what I realized when she came here, I suffered. Until one of my friends said to me, you know what, one day you come and tell me. God, what do you mean? Said your younger sister, this one, something is not right. Okay. Why is it that she came and now you are suffering to the core? I was kushaya chikafu nevana mumba ndichienda basa every day, Monday to Friday. Mu UK munoshaya chikafu. Mu UK kutopiwa ma 20 pounds neshamwari. Apo uchienda basa every day. Mu UK. Shamwari akati ndobheja. Mu UK shamwari akati ndinobheja inini ndinobheja uchauya kwandiri uchindiudza. Ndinoona kuyu. Andimuzwisise inini. Andimuzwisise. And now I know kuti vanofamba namai. Mai akato I don't know what they do and I don't want to know, but Sis Melly, this needs to stop. Okay, let me see this one. Admin, can you please take a screenshot yemunu ati ngauye ndokumbira kuti mwana uya ku inbox kwangu. Pane message kuti ngauye ku inbox kwangu. Can you please take the screenshot? Makomenzi ari kumhanya ndinogona kutozomisa kushaya kuti ndiani. Nditorewo ka screenshot guys yemunu ati ngauye ku inbox kwangu. Pane munhu ati ngauye ku inbox kwangu apa. Nditorewo screenshot guys ndinogona kuzotadza ku makomenzi amanyira ari kuita apa ndogona kutadza kuona kuti ndiani. All right. Andei. Yes, you can go ahead, my sister. This needs to stop. This needs to stop. It cannot carry on like this. Because if this not stop, it's gonna go to our children. My sister in South Africa, you don't even know whether she's going front or back. You don't know. Pass good grades, they're at home doing nothing. You don't know whether they are going front or going back. Yeah, okay. And my sister also went somewhere. When I first told her, she was like, no. Things, like for South Africa, I think we WhatsApp and then she sent it on audio. They replied her, but your problem, it's your mom. Then she sent her the message and she was angry. We tried to kind of like talk to my auntie, Kuti maybe this is like you guys, you need to meet me. You were young. I've got a full story that I'll tell you what really happened, how it started. That's why me and your mom, we don't get along. Okay. Then my sister, this is I don't know. And then my mom told my sister okay. Then my mom said to him, Murufunga kuti andizive kuti muri kutaura namai guru venyu vichitaura about my name. I'm warning you guys, you're going to be in shit if you carry on doing what you're doing. And then my sister, I think she got scared and we just left it like that. And because as well, we don't trust anybody. We don't know who's, family-wise, who's right, who's not right, who can help us, who cannot help. We don't know.
Okay, but uchikura, when you were growing up, how was the relationship between you and your mom before you even found out kuti baba avasi biological father vako? Kukama when you were relationship. My mom, me and my mom's relationship was okay. I could go extra mile for her. Even when I came to this country, I looked after her. In my family, I was the first child to get married, like proper, and I was the last person. And then marriage, in marriage, I don't even understand. Okay. I don't know. Okay, I'm trying to get to understand kuti why uri nyotsimbilira kuti ndimai besides inyaya kuti uri kuvabata kumaprofita nekunganga and kumwewo pane mamwe maincidents ere akamboitika. Myself, I've had myself dreaming my mother naked, coming to strangle me. And did you ever ask her about that? Did you ever tell her about those dreams? No, because at the time I was seeing those shoes were not talking. Because the moment when she said, "Oh, I know this thing, it's from the family, it's a long story, Nagati, you need to come out, you need to talk to us proper, you need to get help with all of us." And then when she got angry with me and started telling me that she's giving me tools, I just cut it off. I've not spoken to her for 2 years. I blocked her. I don't talk to her. Okay, when you blocked her, Ivo Pachava avanamboita any effort to try kubata and somehow maybe she has tried to talk to my sister, to talk to me. I said I don't want to be part of her. As long as she's doing what she's doing, I don't want to be part of her. Okay. If she wants to be part of me, she know what is right because I stand for the truth. Okay. I don't work with darkness. I don't. Okay, how old is Mama? My mom she was born 1954. 54. Okay. It's about avana mabrother here mai vako kana vana kuti wakamboenda ukanopotera chinowadza nyaya iyi mukagara pasi semhuri? The problem is family yavo vese they don't get along. If they come in one room, they want to kill each other. They fight like you. She's basically alone. Your mom, okay, she's alone. Nobody wants it. Nobody likes her. Nobody likes it because at first we didn't understand why everybody will hate you. Why would everybody don't want you? Until now I understand the reason why they don't want her. Right. Right. As much as my sister urikuda kutsvaga help kune vanhu vanokubatsira kuti zvipere whatever is happening in your life so that your life can turn around, kuti ukwanise kuita chinhu chinobatika unoti zvinorwadza kuti munhu ari kudiaspora utaura kuti akubehaving houses but handina kana chinhu. Ndambonzwa chindudzo chiti hanzi SIS-MELLY kana kukanzi nhasi tiri kudhipotwa handina kana pekusvikira, handina kana chii, handina kana chii. Zvandirwadza but wazvaisitaura kuti mari ndinobata, ndinoshanda, vana zvese ndinoita but handina kana chekuita. Exactly. And you are saying also your sister vari kuno kuSA vana vava vakapasa kumayunivhesiti but vari kungodzembereka, hapana mna kuita chinhu, vari kungotamburawo vari muno asi vana vakapasa hapana chekuitika chinobatika. Handiti saka uyu wari kuUK uyu unoroya namai uyu unoitawo here zvinobatika nokuti ndiye kaunenge achiroya vamwe, unofanirwa kuita zvinobatika imwe usingaiti zvinobatika, uri kuitawo zvinobatika. There's nothing because there's nothing. Hanawo chinhu. She's looking after her parents now. Hana chino, she doesn't have anything. The only thing that she has is a child. Saka anomukire achiri usiku iye asina uchanacho. This is what you should know. What I've discovered, SIS-MELLY. Varoya zvekuti ndinokuroyera ufumi. Vanoroya for the sake of the whatever, whether it's a hobby or what. Ukatonyatsotarisisa zvakanaka vanhu vanoroya vanomuka usiku havana chinhu. You find someone living in a small shack achitambura but obatwa chiuroyi. They don't. Kune vanhu zvekuti vanhu vanoenda kuno what you call this thing yokuromba. Kuromba it's different from uroyi. Kuromba you're going to get something to make money for you. Uroyi is different nekuromba. Uroyi is just a spirit that is using you. You don't benefit anything. Killing people, making people suffer. Even my late sister's son, I spoke to him, he told me that that's why I moved away from Gogo. My pastor told me that move away from this woman. Everybody knows. We didn't know, but now I know. It's been 2 years that I know. I've been fighting for the past 2 years.
Okay. There's a guy that was helping me to pray 3 days ago. He phoned me in the morning. I got him. 5 of them naked. They came here, and then the 6th one is a young girl who's younger than them. So there were 5 women, and plus her, it's 6. Look at how come they came here. And I said, I was thinking people, they lie. They said they came here. Anyone who wants to help me, this is what she does. Right. Whew. Okay. Caller, is it possible that, and this is, I just want to hear from you, that maybe if you want, we are in a neutral, I'm a neutral party, you don't know me, your mom doesn't know me. Maybe I talk to your mom, maybe before that what not. Your mom right now bakuto regret kana vari kuti vaita zvokuru yaizveshuwa andiona and probably vakasiya vanenge vaida kugasa tinowe zvinhu zvako zvifambe. I can give you the number, but that woman is not going to admit anything. She'll tell you anything that she wants. But it's worth a try. It's worth a try kuti timbovanzwa kuti iwe vanopindura kuti chi, and that you'll be there listening as well. Timbonzwa kuti vanopindura kuti chi. And when we go to her, I'm not going to go in English. But no, manara kuti muroyi what no. We know how to talk. Nyaya zvinenge zvisina kuaccuse na mukati kana zvisina kuti ivo vanofila bad kana kuti ndanzwa ikungutaura pachikuru tonzwa kuti ivo vari kupawo theory yekuti chi. Ione ngwakateerera zvako, you'll be there just quiet. Indishaura navo andiwana atitombotaura zvokuti kuwakabata or what not izvo zvese information yakadaro kana takutaura nakuru hatipinzi izvo zvesvo. Andiwana tinongotaura zvinhu zvinenge zvingori ordinary. Timbonzwa kuti mama vanoti chi. I don't have a problem. I don't know what she'll say though. To be honest, me, I don't want to deal. I just didn't want to deal with her. That's all. No, it's not you now. It's not you. It's not you who's dealing with your mom now. It's me. I'm standing in as your sister, and from another mother. Saka you'll be just listening and it perform up. Don't go by sapafonica. You only go to copa, walk at the comment section. You'll be listening to what she'll be telling me. Now Pachikuru, and then we hear with Totombons, what said, quote, then we start from the times from Romoabuti, Bakupindura say, but she couldn't my way, they were caring concerning and cannot to tangray papa. Okay. I'll give you the number. All right, just give me the number. Pindam comment section. Let me call you. And take a tones. We only go ripo. Don't bother now. I'm a big sister from another mother. I'm standing in for you as a big sis. Timbons wakuti Ivo. Whatever she says, nigga, chingo it call family. Ivo pachavo. Some achish wonage. Vanons wo say musinga roar. We musinga itetion. Atika. Muchidi just general talk. Tichingo bato funga zabo. Tinzo tivaru kutuli. All right then. All right. So ndakukudonedza and then you give me the number. Ndova ndavafonera right now. Wanzwa. Yeah, okay. Thanks. All right, sharp. Right. Saka, let me get the number. Guys, one thing for sure that you must never say kuti, never say never. Varikuva na mai, vari toxic. They are there. Vana mai, vari toxic. Variko zveshuwa na mai vanomuka usiku variko andimona variko zveshuwa zvokuti pamwe sometimes ukazoona mwana akutaura, not saying kuti this is the case, but ukazoona sometimes mwana akubuda achitaura anenge aneta, anenge aita animaona, saka zvinenge zvonetsa animaona. So let's not rule out anything nokuti vana mai vakadaro variko. Mothers like that are there. Let's hear kuti isusu kungwara kweduwo mukutaura kwatinenge tichita navo tichanzwa kuti vanotaura kuti chi. Let's not quick to judge and know what I've learned not to judge kuti svike pakudi timbonzwa, because munhu akapfeka bhutsu dzake ndiye anoziva kushinya kwadzo. Isusu tiri kunze nyaya tikakunza tichitaura we can say kuti hakuna zvakadaro ndezvekunyepa, hakuna zvakadaro ndezvekunyepa anditimaona, but kune mumwe munhu ari musituation anenge achitozviziva kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, but it's difficult for you to understand because asati mambosangana nazvo. Saka let's not be quick to judge, because some of you guys you have vana mai vari sweet andika, you value your mom, she values you as well, hence is different andika to other people.
totally different kunomu kune ndosaka muchimbona dzimwe nyaya dzinoyafanidza kuti mai vanenge vachitomwana anenge achitokurwira rudo rwamai kuta kufaita kurwira rudo rwamai mai varipo anomaona mai varipo zviriko is there whether you support it guys or you don't support it, but these things do happen. These things do happen whether you support it or not. These things fair in real life zviriko kova roiveva munozonzwa chinzwa kune muro yaadonha nenhingirikiri adonha nechibasikiti kwaadonhera havasi mai vemumwe munhu here vaya vanenge vasiri mai vemumwe munhu here vaya vaunzwa kune muro yabatwa anenge asiri mai vemumwe munhu here vanenge vari mai vemumwe munhu. Is just that kuti mwana wacho anenge asati ambosangana nezvokuti life yake yapinda pakona nekuda kwamai vake. Remember muroyi hana limit. Handisi kuti ndo zviripo and it's the case. No, but ndingotaura kuti it's possible. Ndakakuudza inyaya yemusikana weya Beatrice yekuchikoro ye own mother vakanga vatoita meeting handika kuti vaifunga kudya iye mwana wavo mwari vake vakamurambira. Ndakakuudza, I told you the story. Ndichairipita zvakare pano. Ndakamirira nhamba. Ndakamirira kuti andipe nhamba. Ndakakuudzai nyaya yemusikana uya wandaidzana naye mwana wandaidzana naye kuchikoro ya mai vake ye own mom mwari vake musa zvinokuita kuno mwana asingango vanhu mwari vanongoramba kubvunza kunoda hungwari mai vake akavanzwa asiwa mwari kana da kukutadza zvinongokutaridza asiwa netransport aburuka usiku kumusha kumabus stop ekumusha kuchikoro achibva kuchikoro taiti mabhodha tose nemwana apusiwa ndobva zveva nekumusha zvokungwara zvazviya andika akakwira mumuti akasungirira neshiti rekuchikoro mumuti mami handitika achida kuti ndozomuka makuseni ndofamba hangu ndoinda sezvanga netrunk rake food trunk rake nemabhegi ake akarara mumuti akaviga mabhegi ake pamuti akaona muti wakanga wakakuriwa wakacherwa akati pane digwa cheche apa ndopo ndodiipo ndovata mumuti mukandiitori meeting place yana mai vake asivata usiku akasungirira neshiti ari mumuti kuti asadonha vana akahwaya zvinhu zvaita kunge mabhiza zviti kuchu zvichiuya. Okay, let me hear this one. Hello. Okay. Taurai ndakamirira nhamba, but you can talk. Ndachiti mozotaura kana tapedza tambonzwa kwese, but you can talk. Sisimeri indokutaura kuti vanhu mu comment section vakutaura rubbish. Vanhu kana vasina kumbopinda sekutaura kwamaita kuti kana usiri mubhutsi yomunhu hauzivi kushinya kwayo. These things it's happening, Sisimeri. Inini nditaura kudai ndinasisi vangu vatitambudza makore nemakore. Vatitambudza my blood sister. Sometimes ndombova unblocker, sometimes ndombova blocker. Sisi vangu vakasvika pakushandisa vana vavo. Yaha. Vana vavo are young girls. Vanovashandisa mwana akapedzisira kuenda zvekuti kubva pamba achitsvaka maprofita kuti abatsirwe nekuti ari kurarwa nenyoka. Anoti kana akaona nyoka anoita sei anondota nyoka asi anota nyoka iyi ichiuya kwaari akangoitarisa chete anopera simba. Mwana achimuka akanyorova mwana akazvitsvakira ega. My own sister, my blood sister, zvinhu zviriko izvi vanhu vamwari vanhu vanoroya ende zvinonyanya kupinda kana ari wemuropa rako. Vanhu ngavasataura zvavasingazivi kana vasina kumbopinda kusanganisana nezvinhu zvakadai. These things are there, Sister Melly, and isusu tatambudzwa nasisi vangu my blood sister chaivo vatitambudza vatichemedza everywhere. Tinoparapara tinoshingira everything you need to sweat. Application form chairo unotorera maapplication form neumwe munhu asitorina zvakakwana anopinda iwe une zvakakwana every paperwork zvinenge zvichishinya kusvika wasweta urozvibvunza kuti kochii asi dziri zvichibva kuna sisi vedu. Saka please people shouldn't just kuda kujaja zvinhu izvi zviriko and a lot of people vari kutambudzika nenyaya idzi. Right. And not okay. Smelly. All right. Thank you. Arfona, let me hear what she has to say. Ndichazoya neye kumapostori kuti ndidzidzise vanhu kuti
toenda kunoitira tonobreka hari tonoputsa hari iyoyo later. Alright, no problem. Takamirira. Alright, sharp. Regai timbonzwa ari kufona tinzoti atumira number. She sent the number. Atumira number. Number dzakashota idzi. Number dzakashota. Number dzakashota. Again atarise toni. Mai chai vari kuende mirai ndikukudza yakanyanya ndichitaura apa. Mirai. Haiwa kani munozvirapa zvenyu aiwawo but handicharambi. Okay. Right. Biyawa yakakwira muchimuti muya handimuzara kungwara kwataidziso kuchikoro kusiva mabhodha. Tatakangwara handiti. Wakwira mumuti muya wazvisungirira nechiti mumuti utasadona nditika atovata mumuti muya muya makuseni ndozva kumanjiri ndichifamba. Baba wake na baba wake kwachiri manzuko vanga vane business mabusiness kunona kwai kunona kusiya huku something like that ameno kwachiri manzuko saka vaive business nebaba wake vaisikanwa anditika mai vake she was a retired iyo vekurapa andimaona she was a retired vekurapa saka vaigara pamikikiri vachichengeta vachiita business avo vari papapa saka ndopanga katovakira anditika right vadaro paya mwana waya ato ameno awa kuti kuchu anditika kukainoizi yemabhisa akati ndotowana vanhu maybe kuti ndifambe navo ndichienda kuningirikiri kumba sezvo uri usiku anditika sezvinei arimo muti muya kuda akaya mheno zvakaitika kuti zvakafamba sei kana kuti kudini ndobvanzwa vanhu vakutanga kutaura vari pasi pemuti wakakamira andimaona wanga ari mumuti muya vanhu vachitaura pazasi ndobvanzwa voice raaiziva akati voice iri rinenge ramainingi handika vatoti hanzi vanga vakakwira chinhu chinenge mbwa chavanga vakakwira vasvika chinhu chachanosungirirwa pane mumwe muti chinenge mbwa chavanga vakakwira kwai pasina nguva pasvika futi voice ravamwe maifuti yomuraini vanoziva varasungirira mbwa dzaunganidzwa chi ndina kufona okay andimaona ndobva aona chinenge mbwa futi chimwe chacha zviri kusungirirwa kati kuzvifamba sei andimaona vatoungana ndobva azonzwa zita rani ndobva anzwa voice ramai vake zvikanzi mai vaya vanoziva mukadzi wasabhuku akutoti gaizi hatisi kuda kugara nguva yakareba tiri pano apa tangoti tiite musangano uyu tikurumidze kudzokera handimuzati mangwana izuva redu rekuti tiite zvatoda kuita mwana yarikuwa ari mumutika aoita zvinhu zvokuti ngandidongorere pasi ifom 3 yati kutaurai handika azodongorera pasi aone mai vake shamwari yamai vake best friend yamai vake mai mukadzi wasabhuku neumwe mukadzi futi vomwe handika vanga vatori 5 handiti kwayo zvikanzi mwati muri kuziva kuti mangwana chiri kwenyu angasara ari mwana 1 handika vanga vasara vari 4 mumba mavo 3 ava vana ava vaingofa zvisina tsarukano vana sisi vake vakafa zvisina tsarukano zvasvika paari angasara ari mwana 1 ndi angasara 3 vakafa ndopakati zvikanzi saka ivo mangwana hatidi kuwestigwa time ndobva iye atizvo anzi mai vake ndobva apindura kuti aiwa ndondiwari mangwana zvazviri kwangu kudai mukangowa mhere yati kwatsukurira ndeyere topedza nazvo hawangu hanetsi unofarira rupiza handisi kuti rupiza chi zvikanzi anofarira rupiza saka paanongouya ndichangomuitira kana ndamupa mukawa mhere zvinenge zvatoita handimaona akatidza kana anzi ndakaita kunge ndichafenta kana kudindiri mumuti muya handimaona kwai zvikanzi saka tisi kuda kugasa nguva yakareba ngatichidi tidzokere kudzimba kwai ndokuenda pazvimuti mumwe nemwe ndokunokochondora chimbwa chake chibhisa chake changauya nacho ndokukwira pazvibhisa zvavo kacha vanhu vachidii vachidzokera vachiinda mwana waye handa anzi handida kuzobatwa neupi zvakuseni kwakuseni kudaro handika kune vaya vanenge vachizofamba vachiinda uku ndobva ajoina nevamwe ndokumubatsira ndokuinda kumba kuti asvike kumba vanhu ndakangofambawo murodhi asi pfungwa dzangu dzanga dzichamuwiriri kuti ndizvandakaona nezuro ndairota here kana kuti ndizvo anga atove confused mwana apa paine confusion yanga apa ndekuti ndinoudza baba ndichiti kudii vanondibhilievha here baba handimaona kuti ndozvo zvandakaona nezuro kana kuti saka mwana anga aconfused achazivi kuti ifom 3 uita sei handimaona saka angosvika kumba ndopakangoita chivi ndikati ndeti ndotovaudza kuti ndozvandakaona
asvika kumba kwake yandobva adi awana mai vake vamutambira vamhanya anditika baba acho anzi vangu vasimumumba pakasvika pamba anzi vangu vari hamene kudiva nemombe dzavo kwavanga vari kumune mombe kwavanga vari uko anditika mai vakati chipinda ndakusira mvura ugeze ndakufanira kubika rupiza handinoda rupiza zvaakanzwa ari mumuti nezuropo handimaona ndobva angoramba akati ndambotanga nadhedhi vari pisvanzedhi vari kumatanga ko vari kubayisa mombe handimaona akati ndikudzoka ndambonomhoresa dhedhi ndokuenda kumatanga kuyakuya achisvika kwai ndakatanga kuchema dhedhi vakati chii kwai ndikati dhedhi zvandakaona nezivo munondibhilivha here kwai dhedhi vakati chii kwai akati dhedhi musandirove handi mwana uyu dhedhi musandirove dhedhi kanzi chii ndopakaudza dhedhi vake zvaakaona kwanzi dhedhi vakabata musoro vakati guwa iri rakafamba ndave nenguva vanhu vachitaura kuti mudzimai wangu anoroya ndisingazvibhilivhi. Are you sure nezvinhu kwai akatopindwa dhedhi vake kuti vanga vana mainhingi namainhingi kwai dhedhi zvakavanetsa asi dhedhi semunhu anga ari ex headmaster akangwara vakabva vati alright saka iwo kwai akatouza dhedhi kwai ndakabvaraudza dhedhi kuti vatondibvunza nyaya yerupiza kuti ndinofanira kubikira here rupiza handimaona ndikati ndidambonona dhedhi vakati chidzokera right now chidzokera mbonza kuti bikai vabike rupiza rwacho irorwo kwai ndobva adzokera kumba akati kuna mama akati saka ndobika zvikanzi chibikai handimaona ubva mai vatanga kubika rupiza iye akugeza akudidi baba vachisvika baba vasvika rupiza rwapakurwa ndiro yemwana yaiswa apa asara ari one mind you asara ari one ari apa handitika kwasara baba ndiro yavapa mai ndiro yemwana handiti baba ndopa wakati kuna mai chii ndipindirewo mushopu munonitorera mamotora madrinks iwe unoda kumadrinki ipi handimaona mwana ndokutaura baba lokuti zvikanzi ndai munotora mufiriji muye nadzo tiselebrate kudzoka kwemwana nekupasa kwake ripoti rechikoro mai pavakabuda chisiya ndiro yavo vachinopinda achienda kushopu kunodi kotora madrinks baba ndokusara ndokudi ndokuswa pamaplates rupiza rwacho irororo ndokuswa pamaplates handimaona vaswa pamaplates vakati kune mwana udyi handimaona mai vachidzoka vachigara paplate pandiro yavo baba nemwana kusa zvavaitaka vobva vatanga kudya mai vakadya masipunu matatu guys 3 spoons nyaya yakatekeshera mwana akatobviswa taidza naye yanga iri tori friend yangu tichigara mudhomuri mechite akatobviswa pachikoro baba vacho vakuti ndasara nemwana 1 mwana wangu anogona kungofa vakatora mwana wavo vakanisa chikoro chinonzi iziti kwai hama here hamene kunana hama hamene samwe kukoko kunana kudhuze nemumwe nekwanenge vachiona mwana wavo vakatomubvisa pachikoro mai vakagodya masipunu matatu vakatanga kuti mudumbu handika hanza baba achisimuka kuda kudorova mai handimaona mwana achibata handimaona hanzi baba achiti mwana achiti baba mudhedhi musadi musarove mai sei zvakadaro mai havana mboita nguva handimaona vachitoti pau kwai nekurutsa nekutongofira ipapo havana mboita kana 5 minutes vanga vatofa handimaona mwana achiti mai vachinzi vafa mwana achiti mhero tetsu kwanzi vanhu vakatanga kusvika pavakanzwa mhere handika vakatanga kusvika shamwari dzamai vake ivo vaakaona kuchimutuku ndo vanhu vakaita first kusvika ipapo handimaona vachifunga kuti vachifunga namba dzauya vachifunga kuti munhingikiri ndiye uyu mwana ndiyafa vakashamisika toona mwana achichema umwe wavafa that means vakazodla chi mwana baba ndopakaudza sabhuku ati ndinye kupenda igunzwa vanhu vachituka ndaingoti kuda kutaura saka icho kwadika ndokuti vakuchinda kufamba kudi kunzi zvikanzi vanhu vanodi vanhu vairoya vakatowanda asi mozati kuzimbabwe hakuna witchcraft act vanzi vangozodzingwa ava vakafa vamwe vakadzi vese vakazongoramba vakadzingwa mumaraini vakadzinga vachibva vachidzokera vakabva vatochembera kudaro handiti mazviona saka ine handizvirambi nekuti first hand chaiyo ndakazviona ine handimbodi kuzviramba handimbodi kana kuzviramba asi kuti ine handisi kuzwa kuti iyi yakamira sei asi kuti zvinhu zvakadaro vana mai vakadaro variko nditore nhamba idzi ndifone right ndakufona manje nditenge ndaseva nhamba dzacho zvisanetsa handisi kuzoti vanhu vari kufonawo ndiri palive panguva inonenge vachida kuti chii ndiri palive munhu ari kufona ya idzi ndidzo idzi kana nochosevha namba handichagoni mumwe munhu achifona pafoni yandi kushandisa iyoyi haya right
Etinde ku apha yedu yethu. Hello mama, makadizweni. Yebo mama, makadizweni. Ngikhona. Igama lami uSis MELLY. uMelly. uMelly vele angicabangi ukuthi vele uyangmazi vele. But awumazi vele but ngimntwana wakho mina. uMelly but umntwana wakho vele mina vele angikwazi awungwazi vele mina. Amuntu zivi. Ndathi amuntu zivi mama asintiri mwana wenyu. Andi manje mina angikho perfect esindebelini. Angazi ukuthi ishona uyasizwa. Ngifuna ukuzama. Khuluma alishona nizo za. Alright, ngizozama nje ukuthi lapho ngizowazi ukufaka indebele ngizofaka but mina indebele iyangihlula ngiyazama kancane. Hello, what you say? Hello, what right here? Ndinonzi MELLY. Amundi zivi but ndinongoti ndiri mwana wa mama asi ndiri South Africa. Anditi wena vele mina ngizoba ngizama ukukhuluma wena umtshela anditi uzomtshela wena ukuthi ngithini. Alright. Ndiri shamwari yemwana wavo ari ku UK. Ndiri shamwari yemwana wavo musikana mukuru ari ku UK. Mukuru wacho kwete mudiki. Sandra. Sandra. Okay. Alright. Saka ndoda kuti udze mama kuti ndauyawo semwana ndakazvidukupisa. Ndoda kutaura navo nokuti ndaitaura naSandra anditika ndofunga havasi kunyatsowirirana mazuvano zvakanaka na Sandra anditi. Saka ndoda kuzama kuti ndizame kugadzirisawo kana zvichiita. Because at least inini vese mama vandizivi. Sandra unogondizivirawo kwanondizivirawo saka ndina side rekuti ndingatora ini ndingoripo pakuda kugadzirisawo nekuti tindione kuti ukama hwamaini mwana hunogona kugadzirisika here. Saka munenge muchitaura pafoni. Ndeichotaura newe izvo zvanditi varipo iwe vaudze kuti itovaudze izvo zvandataura vaudze. Alright. So mama hey ngifuni uxolesela mani umntwana angazi ukuthi kwenzakaleni emuva laphana but mina vele akungiphathi kahle ukuthi ngibone umama nomntwana vele bangakhulumisani like kunje the way kungakhona khona manje. So angazi ukuthi ngifuna ukuzwa kumama ukuthi ikhona iproblem na okanjani. Okay. Akuna problem.
ngiyathandaza abantu abathanda ngiyabazike emthandazweni wathi wambheke efonini ngathi manje ngithi ngizama ngathumela usisi wakhe ukuthi mina yile ngathi nakusisi wakhe hayi khaya ukuthi ngaphambanisa ngithumela usisi wakhe ngicela ungixolisele andiyabona usisi wakhe uthi kakulasikhathi mina ngila problem mama mina vele ngila problem abantwana ngiyabathanda ngifike likwenzakala andiyabona umntana mina ngayisithi mama lokhu kurong angibophi inhliziyo mina kodwa umntana nami yena uyabopha inhliziyo andiyabona mina ndiyabala ngiyamthanda futhi nxa ngithandaza ngiyamfaka emthandazweni mama all right ngiyakuzwa mama so that's why ngibuyile mina vele ngathi hayi ayikho right ifuni nje ukuthi maybe ikhulunywe uwazi ukuthi ulungise i-relationship nomntwana naye umntwana alungise i-relationship nomama wakhe vele because sonke abantwana siyafuna bomama wethu anti siyabafuna so nami ngizozama ukuthi ngikhulume naye ngizwe ukuthi iproblem yini vele kahle kahle ukuthi ablock umama nje kanje uyabona ngizwe ukuthi vele uzothini but mama ayikho right ngiyawazi nje ukuthi wena kade uzama kudala uzama nje ukuthi umuficele ukhulume naye but njengoba sekakublockile vele bongawazi ukuthi uzomthola kanjani wabona and ofuthi ibuhlungu kuya mshuwa le into leyi wabona so but manje uSandra uyakhala nje ngekuthi maybe angazothi mama if uzozama ukuthi ukhulume naye maybe if ungakhuluma naye after sengikhulumile naye ukhulume naye ukhona amanye ama problems akhala nawo angazothi uzokwazi ukumunceda nje because umntwana nje ngitshelile ukuthi ufuna umama wakhe umntwana manje isikhathi lesi sekuthi vele uyakudinga wena uyabona unawo ama problems afesane nawo vele ufuna umama and ufuna ukuthi wena vele uzame ukumunceda ukuthi usolve lawo ama problems lawa nawo lawo yena umntana njalo mina vele angina problem antu yabona ukuthi umntana nje nami yaphabanisa ngoba ngangitshela umntana ukuthi mama lokho kayisikho exactly mama ngizamile ukuthi ngixolise umntanami ukuthi nami ukuthi akulahle mama into ukuthi angathi kathini umama lapha wenje into embantu yabonayo mina ngoba munye isikhathi mama ngitshela iqiniso mina munye isikhathi ngiyakhulela nje uNkulunkulu ukuthi lapha mina icala lami ngilani ngazama ukuthi unesiswa ukuthi mina kakhulume la angicela mina yena ngathi na aqolise ngamphambanisa usiswa phela wakhanya ukuthi wapho kutshela ukuthi ngikalasikhathi lami ngazithula engeke kuyangikhathaza mama kodwa mina ngokwangaphakathi yami anginaproblem umntana nami uyamthanda so ngayenzeka vele ukuthi maybe yena nosisi wakhe vele bayalwa bayi2 and vele wena sebakungenisa phakathi hayi ukuthi mina iproblem ekhona mina mama vele abantu abanilaba mina bangenza umuntu omubi abantu abangenza umuntu omubi ngandanda uNkulunkulu ngiyokwaziyo anti yabona ke mama bakwenza umuntu omubi mama bathi uyenzeni manje wena bathi mina ngiyaloya mina bavalela into zabo anti yabona bathi uyaloya uyavalela izinto zabo yena bafaka umnyama ngoba la izikhathesi mama ngikhulisa phambi kwangu kuyaphesoda khona umfundi isikhathesi wakhuluma futhi wathi mama abantu abakho lapha abahamba khona bangene lapha abantu babatshela ukuthi wena vela wenza into embi ngithanda ukuthi abantu abakho babuya lapha noma bangiphula bahambe kwenye indawo iphinde libuye lapha batshele ukuthi nalo umama wena into yenziwa ngabantu linatshela ngabantu ukuthi umama nomuntu omubi umama nikananto embi kambe ngathi ngibazile mntanami ngafelwa ngabawondla ngahlala yikho zabantwana sebekhulileko mina ngikhangelele ukuthi abantu abami babeyibo abanginedayo mama but le ama problems lawo bakhuluma ngawo ukuthi vele thina izinto zethu ziyavaleka asiwazi ukuthi siye phambili njengomama uyine wazama nje ukuthi ubancede bona ukuthi maybe uhambe nabo uzame ukuthi izinto zabo zivuleke vele anti yabona uzamile wena ukuhamba nawo vele ukuthi ubone ukuthi ubancede into zabo zivuleke uzamile ngoba bake njana mama bake bathinyana khona omunye usisi wena lo wanthumela lokhu zaya khona ngasha ivele le BP yanjaya hle ngapha siyahapha ngasisoka ngapha ilisho labalo ngitshela ukuthi wena ijuice lakho lelwakinikwayo yenjani engithethisa ngathi kambe namhlanje mina ngafela ngadibeka labantu abantu basuka bahamba bayathi ukuthi nxa sebe nama problems noma sicela usikhuleke ikhuleke laba abantu akunabantu abangabathanda bonke yabathanda vele usiyenza yena lokho ngathi hallo mama mina vele ngingakufeko mama enhlizweni yami abantu
but uyawazi mama ukuthi sometimes nje angibakhulumeli but sifuna ukuthi sibonisane nje njengoba uthi uyangitshela manje ukuthi bonke bayithuna lo wase South Africa vele bayenza kanjalo. Maybe sometimes sibuke kanje, maybe lapho bahamba khona uyazi ukuthi khona abanye abantu if bafuna ukwenza into zabo lezi ziyana zobuthakathi or okuloya bayagcoka iface yakho or iface yomunye umuntu vele mabahamba kuyenza lezi zinto zabo vele kufike khona lapho babona iface yaka mama wabo or iface yami kanti akusiyimi ngiba loyal wabona. Maybe yikho kwenzakalayo anto sure but ngicabanga ukuthi maybe yikho kwenzakalayo because why abantu bana baze bathi vele umama wena uyastakata uyasloya nje kanje. Kodwa uyabona athi yabona njani mntanami. Nina bazwadlula ukuthi uthi siyabuya labantu khona ngapho wena. Khona ngapho mina ngathi zofana la benjalo ngoba akade bebathathu one lo hayi lo wazisho ukuthi lo inkaze nomunye ukuthi mina umama ngoba mama sokutheni mama ngoba kuthwani hayi baba ukuthi nami nabantu abamibadila anganye mbambe na umuntu wamachechi ukuthi abanye abantu nje beyasoda kodwa-ke ubone kungaqaqa into abona-ke mntanami umuntu wechechi vele into engithandazayo mina ithi umntanami nje so mama ngifuna iqiniso lolu inhliziyo yami ungayikhangela mina ngimbophela ngaziphili kuyangikhathaza nje ukuthi ngizalwa umntwana ngikhulume kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wanika abantwana laba wazala kodwa laba ngabawonda kanti uNkulunkulu uyizimoya kumbeni into zokusenziwa ukuthi bamphendukile abantwana ngahle ngabantwana ngoba libe bathembile abantwana. Okay, hayi ngiyakuzwa mama ende yakhathaza vele le into leyo. Alright mama ngiyacela nje ngiyabonga nje ukuthi vele uninikeze isikhathi sakho vele ende wavuma ukukhuluma nami vele noma unganyazi. Ngicela ukuthi ungivumele ukuthi ngibiyele back kuna labantwana laba ngizame ukuthi ngilincedise wena ngabantwana bakho yavuma. Ukuthi mama ngithi ngiyabonga okuqalise ngifuna ukubonga nje ukuthi ungivumelele ukuthi ngikhulume nawe unganyazi. Anti so ngicela ukuthi ungivumele ukuthi mina ngikhulume nabantwana bakho if possible sizame ukulungisa le inkinga lezi sikhona lezi ngingayazi ukuthi wena uzovuma nje ukuthi ngilungise ngizame ukulungisa le inkinga lezi. Mina mama ngikhululekile futhi ngiyabonga la kuNkulunkulu mama. Ngiyabonga la kuNkulunkulu mama mina ngikhululekile ungakhuluma silungise ngoba uyazi ukuthi nxa ungumama so uphendukela ngabantwana ntabona. Kuba buhlungu ngoba abantu abaningi bembathembile abantu abangiloduko. Abantu abamsokuthatha sina ngawutshela ukuthi mama mina ngigule ngaphosa ngafa kathi. Uyabona into ngiyibonayo ukuthi mina laphana efamily yakho mama kune case lapha ikhona ungathi kune case izofuna ukuthi ibreakwe laphana kungene ispirit of yekudestroya umoya ukuthi nini ngabe ifamily eyi1 kube nefamily ezi2 like ngichabane kukhona ispirit yokuthi ngichabane lapha khona lapha. So but nina vele ningavumeli uSathani vele ukuthi angene phakathi alisebenzise kanje ni blockane umama nabantwana njani angiboni ukuthi ku right but ngizobuya back kuwe let me go ngikhulume no sisi now ami vele boss mncane kimi ngizokhuluma naye sikhulume naye sizwe if possible ngikhulume nabo bonke bayithuna lo wase South Africa sibone ukuthi way forward singayenza kanjani then sizobuya kuwe I'll come back to you. Ngiyabonga mama ngicela ukuthi ukhululeke mama abantwana bakho ukuthi nje inkinga ziyatholakala emafamilini and into nje important ibalekile ukuthi nilungise ama problems wena. Amen mama. Amen. Alright ngiyabonga mama ngicela ukuthi ulale kahle ngizokufonela futhi ngizobuya futhi emuva kuwe. Kulungile mama. Alright ngiyabonga. Right. This was the mother talking, guys. This was the mother talking. Something is amiss, Panap. I don't know if I am the only one. There's a spirit of confusion in this family, guys. And somebody is doing it. Let me call the daughter to come back. Where's she? Wow.
right, baby girl? I'm sure once when is mama. Yeah, I was listening to her. Yes, right. That is what she is saying. But my sister. That's what she will say, obviously. Of course. I know that she of course. She'll say that. All right, I know. But my sister, is there a way? I want to be honest with you. Yes. I will be really sincere, honest with you. Yes. Yeah. Mm-hmm. I looked for you because I need help. Yeah. She needs to leave these things. I don't want to go deep too much. Sis Melly, I love my mom, but the way things are going, they're not right. She needs to sort it out. She knows what I'm talking about. She knows what I'm talking about. I'm not crazy. I'm not mad. She knows what I'm talking about. No, she actually said it. She actually said it. She actually said it. I've been looking after her for a very long time. She actually said it. One kuti vana vangu vanoti accuser kuti ndinoroya. Vanondibata, vakandibata, kwa vakandibata. Because my sister even sent the recording. At first, my sisters, they were thinking me, I'm a dramatic, I'm this. I said, okay, fair enough. It's fine, I'm leaving it. I'm not going to deal with it again. But my sister was suffering. She had to go somewhere. They told her, they sent her the audio, she sent it to her. She will always say, I don't know what you're talking about. But to me, she said that I know what you're talking about. It's something that happened to Kudara, vanhu vakuru vakakanganisa, kwakune munhu aifudza mombe, akapromiswa mukadzi, so munhu wacho akafa asina kupiwa mukadzi yeye. All those stories. But the main thing is the problem is there. The problem is there. All right, Sandra, how about this? I hate my mother. Sandy, how about this? How about this? You go look for help, you and your sister, antika moyenda mobatsirwa, antika after mabatsirwa, antika then maybe my sister and says oh kuri kunzire zvoku family sharp pamwe ngwa ne shavi anti maoda pamwe ngwa ne shavi, then you go and talk to your mom but magadzirwa imi. Is it possible? This is what I'm not refusing. This is what I said to her. I said, Mom, if this is the issue, you need to tell us problem then all of us say because you can't say you are going on your own secret. You don't have any they don't talk to you. You heard her when she said my children are the only family. She's got a sister, she said that. Brother. She's got a sister, she's got a brother, she's got other relatives. But they don't stand with her. Why? She needs to come clean, Sis Melly. This thing, but how do we move forward to sort this issue? How do we move forward? She can tell you she's very sweet, very nice, she's very convincing, she knows what she's doing. She's very sweet, and you think, this girl has got a problem. How can I accuse my mom such of a thing, Sis Melly? I'm not crazy. No, I'm with you. I'm with you. I'm not even doubting you. I'm not even doubting what you are saying. I'm not even doubting also what mom is saying. Antika, we just trying to look for a way forward. You obatsirwe na sisi vako, mabatsirwa, then you make peace with your mom. The thing, as I said before, you go to someone to get help. That person in the morning will tell you your mom was here complaining, shouting with you. Why are you helping them? You understand? I've tried to fix. I've tried. Even her, she knows I've tried. Right. Sandra, all right, let's do this. Sandra, imimi chibatsirwai. Sandra, iwewe chibatsirwa na sisi vako muri 2. Anditika kana mabatsirwa Sandra aiwaka. Kana mabatsirwa Sandi. Mabatsirwa imimi. Ininde ndichikufollowa ndichikuteerera kunamba ndinazoka. Kana mabatsirwa imimi zvaitaka Sandra please ngaiwa mai ngataure navo please so that chero vakasida kudi anditika zvinenge zvadi imi mabatsirwa mai maybe vanogona kuzodiwo ukama hwamai nemwana Sandra. There's a point whereby you need your mom, but for now since zviri zveshavire kumusha kwawere mukoma nemombe yeyucho chigabatsirwa imimi kana zvapera then you make peace with mama anditika anditi. Yeah.
Okay, so sekutaura kwataita tibataura tamboita ya kuseri, I'll do exactly that. Ndichikapedza panapa anditi I'll do exactly that. Ndinenge ndichiteerera ndichikutarisa ndiri kumasure tichifamba. Guys, zvokuti tifonere the other sister hazvichaiti. Let her and the sister vaeti vabatsirwe. Kana vabatsirwa vachifamba vachibatsirwa, then anditika tikozoendwa kuna mai kutaurwa namai. Haisi nyaya. So that she at least mai vake aite peace, nokuti maiwo vanogona kunobatsirwa vari Sandra zvikanaka, but maiwo kana vakatsamwa chero vari muroyi Sandra, hapana chinofamba. Hapana chinofamba. But why is she angry? She's angry for what? No, I mean kuti kana vakaita bitterness yekuti muwakava block sezvakutaura vari kurwadziwa, you could hear the bitterness or the anger kana kuti the I understand. When she gave me 2 weeks to leave, she will show me. She's going to talk to amadlozi akibo. How will you expect? How am I supposed to react? But uhlulekile antokubulaya. Vakatadza kuuraya anditi. Vakatadza kuuraya patidzidzo. Saka let's just say maybe she was talking out of anger. Samai. For now, let's just say maybe she was talking out of anger. Antoine. Tongodaro kuti maybe she was talking out of so I think I just want help. I need help. Yes, hope you are going to get it. Hope you are going to get it, Sandra. But inini nawe hope unoiwana, that's for sure. But inini ndoda kuti nini uchipedza kwana hope yakona sisi wako ari ku SA. Please, can we go back kuna moms? Tite osa mai, tite ondi mai. So that even kana not azvibetsera kuti unogadzirwa ukoko. Mai vakagumbuka, still zvinongokuvharira zvakare. Ucharamba chungowaredza kuti muroyi. Yeah, no, I don't have it. Saka magadzirwa, you go back kuna mai kuti vati vachenewo moyo, zvinhu zvenyu zvobva zvavhurika kwese. Nokuti wagadzira uku, mai vakasunga, still hapana chinobuda. Saka namagadzirisa uku, imimi zvenyu you play like my fools. Monogadzisa zvenyu chi, ukama na mama, antika imuti zati makatogadzisa zvinhu zvenyu, antika muvoseka seka ufara, then zvinhu zvenyu boom, zvavhurika. Muite zvamuda kuita. Anditi. Thank you Nina wangu ndinewe. Tichingopedza panapa kuseri ndakuudza zvichaitika ndozvandichaita kuseri. Alright. So much. Iripo. Okay, sharp. Right. Ndakuda kuvhura ndikuona kuti muri kutsvaka vana queen vanzwa nokutsvaka kuda kutaura comment section, right? It's now time I'm opening lines for you. I am now opening lines for you guys. Varukuda kufona vaya, please. Now you can call. You can now call, guys. Those who want to call, Anditika, now you can call. Right. Let's have the first caller now. Hi, sister. Ndaskera maskera say. Ndaskera. I hope you can Clear. So if you can allow me to summarize and this kuda kurebesa nyaya because vakawanda vari kuda kufona. No problem, Ande. Ndakasangana similar situation. Kukura kwese I had a good relationship na mai vangu handidi kunyeba. She's a wonderful woman. Saka nyaya dzekuti mai vanenge vanomuka usiku inyaya dzatakazotangao kunzwa takura, but we never used to believe that. Isusu sevana taingoti kutaura kwevanhu vanhu vanongotaurisa because we are the family kuita zviri nani mudzinza and all. Saka taiti mastori evanhu, we used to laugh at it. Saka challenges akazotanga after ndaroorwa ndopakatanga challenges. I went through a lot. I had a husband aindida, but unoona kuti kani zvinhu zvisina kumira mushe, zvinhu zvakambooma zvikadii. Only after 3 years I went back to Zimbabwe. Tamsingagari kuZimbabwe. I went back to Zimbabwe, but I never suspected her. Not even a single day. Saka ndadzokera kuZimbabwe, I decided to continue.
with my education. Saka apply and I end again out of the country. Still zvanga zvakaoma Sis Melly. Sometimes ndaita my dreams anotyisa aya. But initially I didn't know kuti ninopa nezvitori pandiri. Ndairota nyoka, pamwe pacho ndairota ndichimhanyiswa. Then there was a time yandakarota muroyi uya kwandiri. 3 days I remember vividly those days. Ndichirota muroyi uya kwandiri achinditi uri mukadzi wangu ndakakupiwa. Ndichimutiza murume. Saka it's only on the 3rd day randakamuka ndainamata Sis Melly ndaitsanya. I called my mom, I told her about the issue, and suddenly she went quiet. Havana kuita zviya zvekuti uri kuita hope dzakadaro mwanangu rega tione kuti toita sei tobatsirana sei kana zvekufamba nini vanga vasingadi. Vaingonditi namata mwanangu because mudzinza menyu makatakura. And I tell you Sis Melly, varoyi vane ma-PhD ekuroyi vanhu vanoziva chechivawo Sis Melly. Ma-prayer warrior ekuti akatanga kunamata vakapfeka mauniform echechi, you never suspect. Munhu anoda chechi, munhu anoda Mwari zvisingaiti. So she was far from it. Ndaiti ndikuroyiwa nevanhu vekudzinza kwangu. It's only last year zvinhu zvaoma because even kuti ndite progress in life kana kuchikoro kwacho zvaitonetsa zvanga chakutoramba kupera even chikoro chacho. Zvinhu zvaoma Sis Melly. Ndobva ndatarisa life yangu ndikati for the past 6 years I've been going round and round in circles. Ndikada kuita chinhu hachimudi, ndikada kuti ndiende kuchikoro hachiperi. What is happening in my life? Saka nemadreams andanda kuita nezvinhu zvanga zvakuitika, it became worse. Ma-attacks they became worse. So I had a friend of mine akazonditi, iwe wadii wamboenda kuchivanhu. Ndaenda kumapostori ndichinonamatirwa, ndichimbotsanya, ndichimboita ma-dry fasting, ndichinii, but my situation never changed. Ndakazoenda kuchivanhu ndikazowana mbuya vakandibatsira. Mbuya ivo pavakandiudza for the first time zviri kuitika mulife mangu. Ndakakombwa Sis Melly kuti vachindiudza kuti mai vangu ndakaita kunge ndichafenda Sis Melly. At the same time ndakabereka amweni kumashure vanomuka usiku, vane zvavo havasi kutondida pamwana wavo. Saka ndakambozviramba ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Mai vangu chaivo nemadiro avanondiita, she's so nice to me. Zvekuti ndikati ndakamboita problem navo ndanyepa Sis Melly. Tine maissues ataimboitawo mukukura but she's a wonderful mother. So zvakambondibata. Ivo vakanditi ayo yaino kuti munonzi vanhu vechivanhu vanonyepa, maprofita vanonyepa. Ina handisi kuda kuti uende unonanga mai wako uroyi. Kwete. Ini zvandichaita pano ndichakubatsira kuti zvinhu zvako zvivhurike. Ndokubatsira kugadzirisa chivanhu chiri pauri. Nekuti kurota zveshe unorota ende ndairota Sis Melly. Even kubva ndiri mwana mudiki. Vakati mai vako vakazviona kuti une mudzimu iwe uchiri mwana mudiki. Asi vane zvavakaita kuutsipika mudzimu iwoyo. Kuti asi vanozviziva. Nekuti waionesesa ende ndaizviita ndichiri mudiki. Ndaigona kuvaudza kuti nhasi ndarota bamukuru vachauya pano akapfeka zvakati vachagara apa vachaita ende zvichiva vaiuya. Asi zvakazombopera. Vakati ini nhasi unoda kutonange mai vako uroyi. Kwete. Nekuti ngozi. Ini ndichakubatsira kuti zvinhu zvako zvitambanuke. Ndakamborwadziwa namai vangu ndikaita shungu kuti asi mai vangu shuwa. Asi zvaindirambira still kuti ndikati maybe kunyeperwa kwakungoti rega ndiite ndionoti zvinoita sei. Sis Melly ndakabatsira ndikagadzirisa zvinhu zvangu ndikatambira chivanhu chiri pandiri. Baba vangu ndakanovaudza nyaya ndakati handimbovavigiri nyaya because I trust my father. So baba vangu pandakavaudza baba vangu vakati ndakambozvinzwa asi ndakati nekuti handisati ndakambozvibata handingadii. Asi zvekuti kumusha kwavo nevabereki vavo izvo ndozviziva ndezvechokwadi. Asi kuti nditi wangu mukadzi musi wekuti ndakamubata redhended handina. Asi mwanangu ndoda kuti upenyu hwako hunake, ndichakubatsira. Sis Melly baba vangu vakandibatsira kubva pakunotanga kunogadzirisa chivanhu ndikamuitirwa zvese zvandaifanira kuitirwa kuti zvese zvavanga vakandiita zvibve pandiri. Sis Melly ndakaitirwa zvese izvozvozvo zvikapera. Ndikakuudzai Sis Melly kuti mai vangu gomba zvinhu zvakachinja. I noticed a change. Musi wandakabva kunopedza dare randaifanira kuitirwa vakafona 25 calls tiri munzira kudzoka. Ndina baba vangu vachibvunza kuti muri kupi.
25 calls. Takazoti tasvika pamba, takasvika munhu akagara pasi SIS MELLY akatarisa pasi achishaya kuti opinda pai, vakaneta vakapererwa. That's when I started getting an element of truth kuti saka zvinhu izvi zvinenge zvechokwadi. I spent 1 week there. Nemusi vakangoya mumba mangu vakagara, ndandavavhizitira vakangouya vakagara. She didn't say a word. She spent 5 minutes, she was quiet. Ndaizviona kuti vakaremerwa vane zvavari kuda kutaura asi havasi kukwanisa kuzviburitsa, havasi kukwanisa kuzvitaura. And I never confronted her about it. I had to ask God kuti Mwari ndibatsirei ndigone kuregerera mai vangu, and I did. Never a day I confronted about this issue. Asi ivo vakuzviziva kuti ndinozviziva. Shina unozi asi handina musi wandakavakonfronta kana wandakavabvunza nezvazvo, but relationship yedu yakachinja somehow. So she kept asking me, uri kudzokera rini, and I knew why she was asking me that, because vaida kuenda kunogadzirisa zvinhu zvavo. So with time nekuzonzwawo mastories evamwe vanhu vakafesa similar situations, I began to understand kuti no, zvinhu izvi zviriko. But chandakazoona pana mai vangu, some of vanhu vane maparents anoita izvi, shavi SIS MELLY kana shavi rinobata munhu panguva yacho, kana risina kutomubata shavi irororo munhu anenge ari munhu kwaye. Time yamunenge totaura nyaya, munhu kwaye, munhu atori nomawu, anotoitawo zvakanaka, atori nemwoyo wakanaka. Kungoti chete kana zvabata haazozivi kuti uyu mwana, uyu ndimai, uyu ndiani, nekuti ishavi rinenge raakushanda. So I got to understand. Saka handina musi wandakavakonfronta because handini kuita ngozi namai vangu. She has helped me a lot. Vakandibatsira mune zvakawanda. Saka ndakazviudza kuti inini zvandichaita ndichagadzirisa nyaya dzangu ndakanyarara. And I did. Izvi zvandina kana problem. Tinotongotaura as usual. Tinofonerana. Our relationship is still good. Tinotodanana as usual. Amene vangu, I did the same. My husband pandakamuudza akatoti handimbozvirambi ndozviziva. Ndakambozviudzwa mai vane zvavaitomboita, handimbozvirambi. Vaitoroyawo mwana wangu. That's the other issue. But ndakamuti iwe haukonfronti mai wako. Muroyi anospichwa chinyararire SIS MELLY. You don't confront in the face kuti inini muri kunzi zvakati zvikati. Hazviitwi. Iwewe gadzirisa sota nyaya dzako wakanyarara. Iye zvinomubackfire kana zvamuswinya. Anoziva zvekuita nezvinhu zvake. Iwe usakonfronte munhu. So ndoda kuti kuna Kola, go and apologize to your mother. Nekuti ndimai vako, apologize to you kuti mama ndakakanganisa. Kana vachida kuripwa varipi, asi hazvirevo kuti hauchagadzirisi zvavakakuita. Iwewe sticha munhu chinyararire, enda unogadziriswa nyaya dzako dzinaki. Hauiti kana problem nemunhu. Ivo kana zvabackfire, kana chiri shuwa, kana zvabackfire, vanoswinyiwa nazvo ikoko, ende havana wekufonera kuti zvinhu zvangu zviya weduwe zvazorwadza. Munongoona neaction. Amene wangu takavaita the same thing. Takazogona neaction, nemafoni akuuya, nechii munhu akuchema, zvazoti zvikazoti. Munosticha munhu chinyararire kana munhu achiroyi. Gadzirisa nyaya dzako wakanyarara. Mai havapunhwi uroyi. Izvo zvana problem navai vangu. Tinototaura, tinoseka. Asi tinozivana. Ivo vakuzvizivawo tindozviziva. Asi handina musi wandakavakonfronta. So kandoda kubatsira Kola kuti please, zvaakatoita izvozvo zvekunovananga uroyi, akatokanganisa. Akasingafaniri kudaro. Nekuti mai mutorwa haana rudzi navo. Kana vaine shavi reuroyi, nderekudzinza kwavo, zvinogadziriswa nevanhu vekumusha kwavo, hazvinei inewe imweni. Kana iri ngozi ndeyekumusha kwavo, mai vanogona kuda kusairira ngozi pavana, asi inini endai munobatsirwa zviende kumusha kwavo, nekuti haisi ngozi yakaparwa mumusha mababa venyu, ndeyekumusha kwavo. Saka zvinongodzokera kupi? Kumusha kwavo. Saka aiadvise yekuti agadzirise nyaya dzake chinyararire. Havasi vanhu vese vanogona kubatsikana. Achida ndinozouya kuinbox SIS MELLY ndomupa mbuya ivava ndonyaya vabatsira vanhu vakawanda vane macases akaita seiwaya evanhu vanoroyiwa nevabereki. Vabatsira vanhu vakawanda, and I know she's going to find your hope. Saka I just advise kuti ngaagadzirise ukama hwake. Nyange ukavanzwa kuti vanoroya mai, usavapoma uroyi, usavanongedza. Iwe wenyarara ugadzirise nyaya dzako wakanyarara. Kana zvinhu zvavo zvavabackfire, mari dzavo dzacho unozongomaona. Zvinongobuda unotoona kuti hapane zvaakuitika pano. Asi havagoni kukutaurira. Alright. Saka is it okay, my sister?
because vaningina vedu vanenge vachidawo guidance kuti how to handle this kind of issues. Is it okay kana mapedza ndichataura naye, I'll give you your number so that semunhu akambosangana nazvo motaura naye muchimupa guidance, also to give you number yekwamuri kuti makaenda mukanobatsirwa ikoko. Hapana problem sesimeni. No problem. Because ndikotoona kuita nekupopota kwake kwaari kuita ane bitterness. Yes. But I thank God kuti ndakagona kuzvicontrola. Mwari vakandipa simba rekuzvicontrola. Saka she needs to sort this issue out. Ngaaite iron out issues namai vake, ngaavafonere mama ndokumbira ruregerero, ndakakanganisa, I was not supposed to do that. Ivo kutaura zviri pamwoyo pavo kuti mwanangu ndakarwadziwa nezvakati nezvakati, saka mama ndoita sei, ndokuripa inini kuti nyaya iyi ipere. Ngaagadzirise nyaya idzi vachiri vapenyu, nekuti vakafa dzonedza idzi kuzodhila nenyaya dzemunhu akafa dzakaoma dhani dzemunhu mupenyu aripo. Ivo vataura shungu dzavo, kana vachida mombe kana vachida chii vanotaura chavanoda, iye woshingirira kuvaitira zvavanoda. Asi nyaya dzake anogadzirisa chinyarariri, asi ngaagadzirise ukama hwake namai vake. Saka ndoti kune mudhayari wese ari papo, kana uine kesi yakaita sei yekuti unotozviziva kuti uri kuroyiwa nababa kana kuti uri kuroyiwa namai, don't confront them, vabereki vako. Gadzirisa nyaya dzako kuchinyarariri, usava confront. Right. Zvino zvamataura zvokuti zvamataura zvokuti nhamba yambuya yakunetsa kamucomment section, kwaitipewo nhamba yambuya. Nhamba ndichakupa asi kunotoda vakasimba. Mudzimu wacho unoshanda pavari. Unochaja asi basa vanoita, ndo zvandinovadira. Mari yangu yandakaendesa ikoko nanhasi handichaemi SIS MELLY, handina nhamo. Kana chivanhu changu vakandigadzirira zvekuti handina kana stress kutaura kuno SIS MELLY, handina. And handina muroyi anonditemesa musoro. Saka chingoitawo chingotipaizve nhamba izvi tingoipina. Inozoita here kuti ndiise pajekerere. Zvinochera mukapa muchandipa still changoipina because ndingasanetsewa ndikazvirega vachingozara kuinbox. Ndingatondisiuchera mukazondipa ndichangoipina ipapa. Aiwa, chiregai ndinotanga ndataura navo, kana vachinge vabvuma ndozokupai namba dzavo because havanyanyi kuita zvemafacebook. Munhu anoita chivanhu chikaranga chaicho chikare chiya. Vari kuZimbabwe. Vari kuZimbabwe. Asi vanotobatsira ikinwa vanhu vari kuna naUK ikoko. Inini handinofunga muri kutozvonoti handiri kuZimbabwe. Ndiri kunodo ndinomboenda hangu. Asi vane vanhu vakatombobatsira vari out of the country. Vandakatoona nemaziso vamwe vacho vane vakadzi vavo vaiuya vachifambira nyaya dzavo, varume vaifambira nyaya dzevakadzi vavo, zvinhu zvichigadziriswa, zvinhu zvichitambanuka. Saka nhamba ndichakupai asi regai ndigotanga ndataura navo. Alright, hapana chakaipa mozondipa nhamba, ndichangoramba ndingokugarayo bhamba kuti tipewo nhamba because nhamba panapa ndakutodzidziswa nemadhayari kuti nhamba dzodiwa, nhamba dzotogwa. Kwangu yamu ndakati tagona tipewo nhamba. Aiwa, hapana chakaipa SIS MELLY. Alright, zvakanaka, saka ndichamupa nhamba yenyu then muzotaura nekuseri. Okay, SIS MELLY. Thank you very much. Okay. Yeah. Mazvinzwa zvinoitika hanzi zviriko, maiwo vakola vakanga vachitobata-batawo, mai vakola vaibata-batawo zvakare. Regai tinzwe kola. Hello. Hello. Debi. Hello. Debi. Hello, SIS MELLY. Ndiri kunzwa uri sei? Ndiri right, muri sei ine? Mushe. Aiwa, ndati ndifonewo ndikoko mafungiro angu panyaya iyi. Ndichiti zvoni Sandra paanga achifona achitaura nenyaya yamai vake, ndambonyora hangu pacomment kuti vanhu vanofanirwa kuchenjera kuti varoyi vanouya nenzira dzakasiyana-siyana. Anofanirwa kuziva kuti sometimes anenge achiona vari mai vake but vasiri mai vake, vatori mumwe munhu ari kutouya but akapfeka fensi yamai vake kuitira kuti afunge kuti ndimai vake. Saka I'm not judging kuti nditi ari kunyepa kana kuti chii, but it's just advisable kuti angovo careful
kuti asangofungidzira kuti ndimai pane zvese zvinokwanisa kuitika kozi vavengi vakawanda kunze uko so she might be thinking kuti ndimai atori mumwe munhu anenge akatouya akatopfeka fesi yamai vake kuita kuti vapesane namai vacho. All right, thank you very much, Kola. It's a possibility as well. Okay, all right. Right. No, ndo mafungiro avo guys anditi mumwe nemumwe anenge achitaura zvinhu zvaanofunga saka ngati accommodate munhu wese. Right, vari kwera mwada kufona guys. I'm going to take only 3 more callers. 3 more callers chete. 3 more callers. 3 more callers. 3 more callers. Kola hello. Mushe kanjani? Zimai phone iri kumasude kana muchifana uyai nefoni 1. Kandikate hai vedo kana muchiuya uyai nefoni 1 musauya nemadevice 2 uyai ne1 phone. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei hanzvadzi? Tosimba makadiko. Ndinofaraini. Chokutanga ndoti I'm sorry nemwana ari kutambudzika tite urombo zvakanyanya. Nezvinhu zvake zvisingafambi zvakanaka uye nekutambudzika kwaari nekusawirirana futi nehama dzake. SIS MELLY chokutanga chandaona zvangu ini pamwanasikana ane pride. Kana uri munhu wakazvarwa kubva kuvanhu chero ukanzwa kuti nhingi ndiye anondiroya haumunangi kunyanya pamubereki because the moment mubereki anongotsamwa kunyanya pana mai unenge wakutoita pachishonara unoti unenge wakutotanda botso usingazivi chero vakati ndakuregerera but vanenge vasina kukuregerera. Saka zvinhu zvakaita saizvozvo unofanira kuzvingwarira. No matter toziva kuti vana mai vanoroya vana baba vanoroya. I'm one of them kuti ndakambotokuudza story yangu kuti ndakatozviona right 99 but handinamboonanga kuti muchiri kuzivi remember. Ndoziva makaona zvinhu mubhegi ka? But handinamboonanga kuti iwe unoroya. Ndangosiyana nazvo. Asi iyo nyaya yenyu yakazopera sei kwenyu? Aiwa ndaitokutsvakai kuti komuripi because nyaya yamakaisiya pazhira kaine nyaya yatina kuhwa kuti hembe dzakanga bra ramai braga razviya rakaonekwa ramai mubhegi zvakazoguma nekudii baba vatora vaida kudii nebra zvakafamba sei hatina kuzohwaka paya vangori nazvo saka varoda kutsipika ngozi yamai ndozvizvi zvazvinotoreva because ini ndakaona no zvinhu zvakaita seizvizvi wazoona kumubereki its better kuti ungosiyana nazvo then iwewe wochinamata kuti nomwarika inini zvinhu zviri kuita munhu uyu ngazvisiyane neni ngazvinde kuna vanozviteedzera ngazvinde kuna vanozvida then iwewe wogara because usagara uri kumapostori wakagara mapostori anonyepa zingaiti mapostori anonyepa iwewe zvinamatire ukangozviudza mwoyo mako kuti inini handiroyeki inini handiroyeki zvaanoroya zvofanira kudzokera kwaari then it means zvinhu izvozvo zvinoitika because zvaunofunga ndo zvinoitika. Chiprofita chikuru iyi hana yako. Saka iye zvaari kuita kuti I don't care what it UK is not in Africa. UK neAfrica zvakasiyana. muAfrica chaita chivanhu. Saka chivanhu chedu choti mubereki haatukwi kunyanya kuna mai baba unogona kutorova. But mai unopa space ngavade ngavaanibloki avade vari kwavari ikoko but asavasodedza padhuze naye ngoti mai makadini mai munofara here then mogumira ipapo hauratidzi kuti wakavatsamwa iwewo zvina machire pachako utaura no inini kana kuri kuti mai vari kundiroya kana dziri ngodzi dzangatarate kune hazi vakapuwa mukadzi kune chii ngazvinde kuhama dzavo kwete kwandiri ngazvisauya kwaari iye zvinde kune vanodi vanozvida then zvinogona kumubatsira izvozvo but akaramba achingotokonya namaika achingotokonya namai ari kuramba achikuchidzira moto
handina ukama nemi kwete kuti achivaudza directing achitoona mata kuti amai inini handina ukama nemi kana huru indai mutopa vana vehadzvanzi yenyu ndivo vamune ukama navo kana hadzvanzi dzenyu kwete inini handina dzinza nemi ende hamukwanisizve kundiroya wozvinamatira ivo kozi hana yako ndochiprofita chikuru then akadaro achaona zvinhu zvake zvinovhurika ende asara bloka ngaavade neagape yokuvada samai yokutaura kuti kana akakumbira chinhu kana akaona kuti no kana ndikataura namai kusvika pastage yakadai so ndinoita dambudziko anostopa but asastopa taura kuti mai mimi ndimuri kundiroya saka ndingachatauri nemi ngangovada neagape yelove yokuda mai vake samai vakamuzvara vakamubereka 9 months dzinorwadza sisimeli muri munhukadzi handiti ya 9 months dzinotorwadza ende iye ngangovada amai vake neagape yokuda amai kwete kuva nanga uroyi mai havanangi uroyi ndo big problem yaita iyoyo mai havanangi uroyi kuti amai ndimuri kundiroya ende asafarira kugwada mapostora because mapostora akutsvaka mari mapostora ari kutsvaga mbiri nokutsvaga mari ana boltikata ishuwa vari kutsvaga mbiri vachitsvaga mari kuti ivo ndinokunamatira pafoni ndinokunamatira zvakadai so tanga waisa ma-US dollar mai vako ndo vanokuroya ende takashata munhukadzi akaenda pamupostora otanga kuzviprofita kuti mai vangu vai havandini saka ndivo ndikukonzeresa akamprofita muprofita akuwana way yokupinda kwauri ende akuwedzera nyuka mupopoto mumba menyu saka ngagara azviziva zvo anotoda counseling mwana uyu kugarwa naye pasi unatopindwa naye mbichana nonachi chinhu chinotanga kunzi mai chinhu chakadai iwewo newe uchaitawo mai kana zvinhu zvako zvisingafambi nyengetera nguva yako ichigere kusvika kana nguva yako yakwana uchazi ichasvika kugarika tange nhamo upfumi huri mberi ukaona makata orema ziva kuti matero ava padhuze saka anoda kuindwa naye zvishoma atombobudisa mai maari kuti mai ndi vanondiroya then muchaona kuti anozodzoka panapa taurata mukoma vaya ataura papa vaitaura chokwadi because I was in this situation and I am in this situation but inini ndinoda kuti inini kubva zvandakazvibudisa ndakatokanzela mukauta no munhu kana uchida kudai so unodai so semataurira ndaitawa then ndakaona kuti iyi nyaya yeka chero ndikaona zvinhu zvake zvavanira chero ndikatoona dzimwanambo ndototi ukuhope ndotozviona dzimwanambo but ndinotaura no iyi ngaiperere ikoko kana vachigara matare avo ngaadzokere ikoko ngazvivabate ikoko kwete kwandiri inini nevana vangu I have to be safe with my children tinofanira kuziva mwari tisati taziva zvenyika kana zvenyika zvakuzoda kuzoti ataka hazvikwanisi kupinda mumba mangu ini nevana vangu ngazidzokere kune vanodi vanozvida then utaona zvinhu izvozvo zvinomubatsira ngaasatendeka mai please ndiro ipapo ndoba ndokumbisa ngaasatendeka mai ngaanibloke mai vake kana anibloka mai vake ongotaura kuti mai kana kutotumira munhu kana vanasiyasani dzavo otenga kana blanket kuti mai ndaikanga ndisingazivi I'm very sorry kuti ndaikupuma uroyi wona ndisingazivi muroyi wangu ndakazomubata but achozvati ndakagara naye muroyi paside pangu aita kuzva kuti mai vangu muroyi but akutovabudisa anunzisa kuti mai inini ndakakanganisa ka regedzai ndokutengera kana kablanket mai ndakaisira mari mumukurui kana pamasenditu ari kuiswa mari then ovapa mai enda mundotenga blanket ndakakukanganisira oenda turu sekuru ndakakanganisira mai hazvanzi yamaika ndakakanganisira mai but kanzwa ndakakanganisira mai handine urombo regedzai mubate napa mai vafare then mai pavanosungura moyo wake iye ochinamata manje ita backfiring kune muridzi wezvungu aiwa tirikunzwa hanzvadzi yes thank you very much pakanaka hanzvadzi thank you very much right kune vasingazivi hanzvadzi ndivo hanzvadzi vaya vakabata baba vavo vakatobata baba vavo vachiroya vakatobata baba vavo mai vavo vakashayika nditi mai vehanzvadzi avo vakashayika mai vashayika mai vasada tombovigwa baba vakada kuenda kun'anga kunoita mushonga kunogadzira mai vakafa singanzwisiki baba vakatora bra yamai pai bra nechi bra nehembe yakapfekwa namai here nebra yakapfekwa namai zvezvokuti vainda nazvo kwavaida kuinda akaona chinhu changa chiri muodrop mababa vake chichifema kudai muodrop madhedhi vake kola akanotonyatsa kutoza zvakutaura because baba vake chaichaiwo akanizoona kuti baba vake vanoroya ani mashona anonyatsa kutozviziva right tine here another caller arida kufona
Do you have another caller ari kuda kufona? Do you have another caller ari kuda kufona? Hello? Hello? Muri sei call? Right here. Tiripo isu mshemberi. Yeah. Aiwa ini zangu ndakutorera nawo yasandi SIS MELLY. Ini zangu zvinogona kusiyana. Ini ndiri muroyi, ndinoroya. Saka ndida kutaura kuti chokwadi kauroyika uriko. Ndinotoroya ndakapiwa uroyi. Mirai, mati makasipuwa uroyi nani? Ndakapiwa uroyi natete wangu vhira ndichiri mwana abudiki ndine 5 years. Kola musada kuti vhundusira ndika? Kola musada kutaura kuti zveshuwa kuroyi uriko. Kola muda kuzama ngoti vhundusira panapa. Kola handisi kutemba yini. Nditori muroyi chaiye akatosimba. Kola makatanga sei komadi kuti tichirega kutaura tiite show yenyu moga. Kola mongo yamuchitiudza kubva pakutanga aiwa kola chirega kutaura regai ndichingotora namba dzenyu. Mirai ndikubatai kuWhatsApp. Ndatombotanga chiti muri kutamba nesu muda kungodivhundusira hangu panapa. Aiwa ndinotoroya chaizvo zvokuti zvekutaura mwana wedu ndinotoroya ende ndinotozvitemba. Alright, ndatora namba. Ndaona kamumvura mamuri wamuita muchembere. Ndagoziva kuti mumvura mamuri muri kutotora mapowers mumvura. Munotora mapowers? Aiwa ndotora ma-hours. Alright. Ina ndichadi kuwanya yenyu pano Kola. Nyaya yenyu tikuyana ini tikapedza apa ndikutokubatai kuWhatsApp. Totaura. Tombotakatanzwa. Simusazo chirega ndikubati wakachena. Ndikubatai mangwana masikati wakachena. Anditika ndokubatai kuchena ndikakubatai nhasi ndokona wakuvata. Regai ndikubatai wakachena mangwana tonyaso kuronga pa Friday apa. Toya neshow. Okay, but mandikata ine dangatsokudzai uroyi hwangu chaiwo. Aiwa ndozvatiri kuda kuti muuye neshow yenyu yakamira yoga. Alright. Ndimona ndiri kutoda wakafanana nemi kuti munenge muchishare maexperience zvinhu zvatinoramba kuti zvinoitika. Hanimona. Saka ndiri kuti ndikurumidze. Isoti right now ndakuda kutobuda. Ndakutobuda ndatoisa duri rangu ndakutobuda kunoroya. Kola. Alright. Apana ndakutobuda. Nditori muroyi ende ndozvandiri ndakaupiwa ndanedza kuti ndanamata ndadini zvaramba. Handitombovanza. Kana ndikaenda kuchechi ndinongobatwa dhimoni rouroyi. Alright. Aiwa pakanaka chaizvo tikole ndokubata itotaura ishow yakazvimirira ishow yakazvimirira ini ndichataura nemi kuseri iko zvino matima kuda kutobuda henyu ndotaura nemi then toronga show yakansomira chaiko mouya pamuchataura muchaona pachabuda vakawanda musimi moga pachabuda vakawanda. Chakanaka. Alright, maite yenyu hanzvadzi munini wangu. Profile picture. Alright, hello. Murisei guys musamhanye mire makadaro musamhanye guys kuti kwanzi ngavataure ava vatechida kuti vauye vane show yavo vakazvimiririra kuitira kuti nyatsobvunza chinzwa zvese tikasanganisa pavachangokupai kuti ini tinoreya ndodai hazvizoperi handi zvongopera zvakadaro handimaona saka ndotaura navo inini vachauya handisika vonyatsotaura nyaya yavo ndouya navo neFriday. Hapana chadavhiringa guys, munoda nyaya ndo problem yenyu. Munoda nyaya usiku huno. Chimirai ini chataura navo chamboita kuti vauya ndivauya voga pano vakakuudzai saka vanogozoramba chi hapana. Saka tichaita kuti ndichataura naye izvo straight kuseri uku then ine Friday vouya panapa vachinyatsokukudza kubva pakutanga kuti vakatanga kuroya sei kusvikira tichiwa nepavakapinda pose itori show yakazvimirirai. Saka musandimhanyire please because munoda nyaya madhiaries ndokuzivai. Kola hello handei. Hello, Sismeli Magadi. Ndiri right muri sei? Ndiripo hangu. Yashua nyaya uroyi iripo. Munoroya we? Pinda. Aiwa handiroyi bangu. Okay. Kuti ndinotorota zvinhu chitoratidzwa pandinotorota chimwe chikagona kuitika kumba zvezvo zvekuti
zvinotokwanisa kurota kana kuti mwana akuwara ende mangwana ndogona kutopuwa kana kuti information kuti mwana akakuwara zvakadai but ndidzokere kunyaya yeuroyi iyoyo inini ndichingokura zviya takakura ndofunga nestep mother but upenyu huyauya hwekuti unoziva kuti shuwa uroyi unenge huriko and the good thing is mwari kana vachida kukuratidza zvinhu vanogona kukuratidza chaizvo inini I overheard kunzwa chaiko vanhu vachitonyatsotaura and it was my big sister namai vake vachitaura mubamiru vari mumba inini nayo ndandiri panze but ndandakamira padhuze nepahwindo asi havana kundiona panguva dzandakasvika idzodzo so kupa vaitotaura kuti imimi makagadzirirei mwana uyu kuti aregedze kuroorwa zvikanzi ndaida kumugadzira kuti andishandire tarisai muone zvikanamnaiwe musikana wacho namuhombe tarisai muone manetsero ako kuita ikamba panapa bhosi taigati chirwa zvisingamboiti ndandiri munhu yanga ari very stubborn saka zvazodaro takasvika inini ndakazvinzwa but pandakazvinzwa zveshuwa usazoenda kunonanga munhu uroyi kungonanga munhu uroyi chete chinhu chaita kuti maproblems ako abva anyanyisa zvakanyanya uchitarisa life yandakakura ndiri munhu anga ari intelligent kuchikoro zvinhu zvangu zvese zvokuti kuchikoro ndandiri bright but pandakazongonyurawo form 4 zvinhu hazvinambobuda zvakanaka ndazoraramawo upenyu hwekuti uyauya unongozvara vana uri pamba hauna cha takazvarwa tiri 3 akatowirana zvacho imagine kuti vanhu vashoma saka upenyu chaiwo kutanga ngavanyatsotaisa chinhu mwari ona mata uregerero fone nyiri kubreka kola fone nyiri kubreka muri kubreka kola yanga yambobreka especially relationship yavo chikonzero ndechekuti maya akamuka havakwanisi kudaidza kasisi avo havakwanisi kudaidza ndo vanhu vakwanisa mai wavo ikwe vakatadza ivo vanhu kugadzirisana nevabeki kwakabva mai wavo rudzi kofubhombe ravaritori naro and at the end of the day uchazopesa vavo kutoti nguzi yamai rwegara huripo kubva wazvinhu zvinobva zvatimaopesa saka chikakanga vagadzirisane nevabereki havati ivo pachezvavo kuru kunonyatsopera zvakanaka vayananisirwa namai wavo vakapindira sevana ka vano chezvavo ngozi upenyu hwemangwana hunenge rwini remangwana revana vavo neramangwana reupenyu hwavo dzinza ravo rese ruchakaraniswa nekuda kwaamai vavo vari kuzoidzavo saka chikukunamati ngaanamase mwari kunamata raito kuti usiku pasati inini ndakudza kuti nguva kuti ngaisvika nguva kuti unotombofunga ndakatombofunzwa nguva kutozvisungirira ende ndati mwana angainzwa nesikuna uraya chinhu chandakangofunga ndakatarisa kumangu ndobva ndati afanosara zvakaita sebhodi unavapundisi afunga nemirarimbayo yekuti asina mai nakudi vakaita mweya wehasha hadzina ngozwa ngavatodzikambe vaite calm down vatochokwada mukomayo mashoko anoadvisa Alright, kola atichakunzwi foni yenyu yakubreka atichakunzwi gate imakunyanya kubreka rega indikati alright chana foni yavo iri kunyanya kubreka kuchachi izvo ichi pafoni pangu kuri munhu waya
kuinbox kwangu guys akakanda madola hobho madola sho ndambonyaya dzakadai semunhu undikandira madola hobho akadai ndichamira mushe ndototara kupesira kola hello Manheru SIS MELLY namadiaries. manheru maswera sei Maswera. Ndamboti ndikudzeni ndimbotaurawo muono wangu nenyaya yamuri kutaura iyoyi. Munoziva kuti uroyi uriko. Uriko zveshuwa. Munoziva kuti unogara uri muri vanhu vanopinda chechi. Unenge usina chauri kufungira. Muchienda kuchechi muchibata bhaibheri. Asi unozoti imwe nguva yekungoti zvinhu zvako zvisingafambi zvaitika muupenyu hwangu ndezvekudai so. Ndaichengeta mai vangu baba vangu vanga vashaya ndikagara navo kunoko. Ndagara navo asi chandinetsa ndechekuti hama dzamai vangu nedzababa vangu vese vanga vasingavadi mai nanabhudhi vangu hazvadzi dzangu dzese vanga vasingadi. Ndoshaya kuti kochii inini saka mara kuti apamwe varoora vasingadiwo chii amwene vavo ndikachengeta mai vangu. Saka ni iva vana kundiudza vakandivanzira zvikagara zvakadaro. Saka ndichakazoti kana chekuti ndakanda kungofirwa varume 4 ndongororwa ndogara gore murume afa zviri kumbofamba sei ndovabvunza ndoti komai sei ndiri kufirwa kudai kwanzi namata mwana wangu ndobva zvandinetsa ndiri ndega ndikanga ndofunga ndakura rega mboenda kumapostori akangosvika pana vakandiudza ndikaenda kuchivanhu zvaingondinetsa kuti kosei ndobva ndasvika nzatikuudze kuti chii asi muroyi wako ari pedyo newe ndikati chirudzii handiti saka zvadaroka ndobva ndaita sei ameno zvakangoitika papo ndofunga ndangopa zvechivana ndizvo zvakangoitika ndangoita zvokuita zvechivana kunge ndagarwa ndobva kwanzi mune chivanhu chamuinacho asi ndoda kuti mugozvionera mega muroyi wenyu ndobva kwanzi itai so isai mutsvairo padhoo muise nemvura so like maybe kana kuti dhishi remvura nemutsvairo padhoo muchamuona muroyi wenyu so hatikwanisi kukudzai nokuti hatidi kuti tikupesanisai nehama dzenyu muchazvionera mega muroyi wenyu ipapapo kwanga watwa zvikwambo chindo vakanga vachiuraya varume waiti kana wabada kundoviga varume vaya kunosvika zvikunangwa inini kwanzi iwewe ndo neproblem kushe kuti kochii vanondishura vana vai ndichinamata ndambisi vari kuona mai mashura zvavari kundiita izvi handisi ndobva ndaita sei ndaisa dhishi ndikaona izvo komunhu andogara naye ndiye ari kubuda akashama kudai iniyowe hanzi saka ni ndakazongoita kunge ndiri muspirit ipapo ndakabva ndatogarwa nomudzimu ndofunga vaikwedo vakaramba kuti ndinondova hanzi vaida kundipa zvouro izvozvizvi ndobva ndagarwa ndikabva ndavaona vachizvita tikapindulana ndiri muspirit vari muspirit ndobva vandita uzvidi here zvinhu zvaundinazvo izvi ndikati zvipi marara akadai ndova ndaachida kuona zvavanzi ndikati makazviona kuti zvinhu zvamuri kuita izvi avanzi ndakazvitora kupi kokugwiri ikokoko ndobva ndati nandibate marara akadaro munoziva chakaitika makuseni tichimuka vakamuka vakanyara ndakaona kuti ndikati kuna mai ndivati kundakuonai makashama zvakandiremera nokuti unekova kuti vapa mauroi hadiseti ndakabva ndaenda ndikabva ndanoita grosari ndikavatengera ngati ngatidyei tichita kunge hapana chandamboona ndikazvisiya zvakadaro ndikaona kuti ndiye mumwe ari kushereketa kudai handiti indobva ndabata chikaranga changu nondada kuzva ndane chikaranga ndakutanga kuita chikaranga saka pavakazviona zvikati izvozvo zvinhu zvaurikuita izvo zvokubata buti unozviregera rini ndikati iwe zvinoda kuita zvokumusha kwedu zvekwedu chako kumusha kwedu munoziva kuti vakatama vega vakaenda kusimuka necovid kubuda kuyeri munoziva kuti ndakaona ndikashaya kana munhu mumwe chete wokuudza problem yangu ndakandichiudza vana hazvanzi yangu svika ndisi takatyika kukuudza nokuti taiona kuti unowirirana namai vako mufunge uroyi uriko amai vanoto ipapo uchivaitira zvese pasina kana chimwe chavanoshaya uriwo utonotondowakavachengeta asi kazvinoitika unoita disappointed muupenyu apo bhaibheri richibatwa zvokubatwa zviya SIS MELLY munoziva zvokuti unoshaya kuti okay vakaita zvavo kumusha ikokoko asi munhu anga asingadi kana kusiyana neni ipapo kati ngatifambe tinogadzirisa havadi anoti ngatinamate mwanangu saka zvinoitika zvinhu izvi aiwa thank you very much kola okay thank you guys ndandichiwa noise pane noise yanga ichibuda uku pota noise yanga ichibuda uku pota noise yanga ichibuda uku saka ndanishiya kuti china chitira kufika kuti inoise iri kubuda pai kusaidi uku nekusaidi uku kuita kunge pane chinhu chiri kufamba panze kuita kunge pane chinhu chiri kufamba uku saka ndandichida kuona kuti chii chiri kufamba asi uyu wandisira madhora akawanda kudai kusaidi uku ende waisa manje kuma-22 kutoshaya kuti zviri kufamba sei apa uyu angoisa madholari akainda ake angoisa ake madholari akarova pasi aya
hana chanyora, hana chataura. Wangusiya ndimwaira madola. Wangusiya mwe yake madola. Akavadi, akava zvinji rake. Hana kana chataura. Munushu. Unondiani kuiyo. Muvunzwa kuti ndiani. Haya. Wangusiya waisa madola akainda hake. But anyway guys, nyaya mainzwa, nyaya idzi dzevaroyika idzi, paita mungirikiri, paita munin'ino wangu yati ari kuda anoroya, saka ndichataura naye kuseri mangwana. Ndotaura naye kuseri zvokuti mamu achiti akunga achida kubuda paya, anga atobuda atogadzira ndege dzake nezvinhu zvake zvaanoshandisa kumabasa kwake, maturi, mabhurumu, chichi zvese zvimbwa izvozvi anga atogadzira ngobuda. Saka ndozomufonera mangwana adzoka, handitika tichironga kuti tozvifambisa sei. Then toya nemusi weFriday yachona, handitika toya neFriday yacho pano tonzwa. Asi guys, tichakutoita usiku nezvepadhayaris tichatongoita usiku, nokuti masikati tinenge tiri kumabasa, tina nguva yekuita izvo zvemalive. Totongoita malive acho usiku dzidzo 7 tetapinda mumba kuma 5-6. Animona. Saka mungu yawo makagadzirirawo vari vebutemo yawo nebute renyuwo vanoitawo zvichina matombo gara vatongona matawo. Vanoitawo zvesolti yematombo, moitawo zvesolti yematombo, vegaliki moitawo zvegaliki. Handitika kuti tikwanise kuisa. Tinotoda vanhu vakadai because tichida kunyatsonzwisisa handiti. Asi mirai tiningirire. Titange tadi tambo musati maina kubata. Awa, aisiriyo songa ndikudai. Aisiriyo songa ndikuda. Ish, ndo ndikudai. Ish. Hata. Hata.
Friday. Can't wait for Friday. Utiliyazo jaiva. Rendo racho